Gift Ostallos Ziba obatikana nekuarestiwa kwaJameson Timba. Pane mashoko anouya aiwa achinasa kushungurudzika, achinasa kuprova kuti aiwa zvotika munyika yeZimbabwe hakuna zvakadai. These guys they don't use brain. Sabina mashoko ati unoti subscribe like kuti na on the bell icon. Because antakanyora achiti Honorable Timba, his son and 79 other who were arrested on Sunday have been charged under section 37(1)(b) and 41(a) of the Criminal Code. The charges include participating in a gathering which intend to cause public harm and disorderly conduct in a public place. They have appeared at Rotten Row Magistrate Court number 6. Sanobva uya panapa achiti pane zvakuda kukuyeuchidza muri yeZimbabwe kuti munyika yeZimbabwe muna feni. Sanotaura achiti it is important to note that the meeting for which they were arrested was held at a private residence, not a public place, and was a private gathering, not a public event. These allegations constitute a violation of fundamental human and public rights. This is a clear case of political persecution, and we will vigorously present our case. This is the reality of Zimbabwe under President Mnangagwa, so-called new dispensation. Domashikwane yatagwa panapa na Ostallos Ziba chiti aiwa vakomana vari kunze vaida kuinsista violence, but vanga vari private place vanyasa kuita zvavaita, but vakomana vakauya vakatora vakanorohwa vamwe vakavhunwa makumbo. Tiudzei mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Kana comment section medu, subscribe, kulike, chinotina on the bell icon.